We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 63774872063. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Makadi muri Zimbabwe ndinokuchingamidzai pano pa Sly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wekwampuro kana kuti Sokostina. Chikuchingamidzai muchirongwa chedu ngatidzifambire. Chirongwa chatinoya nacho zuva nezuva kwamuri nenyaya dzatinenge takaitawo, kungave kumajeri, kungave kumakotsi, kungave kwese kwatinosvika, uyezve kune vachangotibata hatingoiti chete nyaya dzedu chete dzatinenge takaita isusu, tinoitawo kunyange nenyaya dzinenge dzakabuda pa social media. Zvakare pachirongwa ichochi kunoitawo vamwe vanenge vakatinyorerawo pano pa Sly Media vachida kuti titauro nyaya dzavo, ungava vane dambudziko vachida rubatsiro vanenge vatinyorera, tinoyana zvakare nenyaya dzacho pano pachirongwa. Saka panguva ino mukati memastudios edu muno Sly Media studio ndaona mukana wokusangana nemukomana anonzi Ronald Marimo ane makore 25 years. Mukomana uyu aitawo dambudziko akatinyorerawo kuno ku Sly Media akati ndinokutsvagawo rubatsiro, asi ari kuti iye dambudziko rake rakatanga ane makore 15 years mushure mekunge akamuka mumwe musi aona bvudzi, akagerwa bvudzi pasikarudzi yake, asi kubva ipapo upenyu hwake hauna kuzonge uchifamba zvakanaka kusvika nhasi mukomana uyu ane 25 years. Saka panguva ino regai tinzwe zvizere kubva kuna Ronald Marimo kuti dambudziko iri rakanyatsotanga sei uyezve upenyu hwake hwakamira sei panguva ino. Ndinokuchingamidza Roni. Ronald ndizvoka? Aiwa ndizvozvo chaizvo. Wakadi yako Ronald? Tiripo makasimba here? Aiwa ndiripo. Tinovimba kuti wakatinyorerawo pano Sly Media TV uchiti iwe une dambudziko riri kuitika mukati meupenyu hwako. Panguva ino vatona mukana kuti tichigara pasi titaure. Vadiwa vatariri panguva ino vari kuona vangada kuziva kuti zvakanyatsotanga sei, nekuti tanzwa kuti iwewe wati une 15 years wakamuka mumwe musi wakagerwa bvudzi pasikarudzi yako usingazivi kuti zvaifamba sei. Sikada kuti unyatsotitsanangura kuti chii chakanyatsoitika matangiro edambudziko irori. Aiwa tinotenda. Matangiro azvakaita zvakangotanga sekuti ndakamuka ndakagerwa panhengo, asi ndaigara naambuya amai vangu vekundizvara vakashaika. Baba ndakangozvarwa nchinzi vakafa, handitoziva kuti handitovazivi kana kuziva dzinza racho. Saka ndamuka ndakagerwa paipa ndakabva ndaudzawo munhu wandaigara naye vaiva ambuya vangu amai vamai, ndikati ambuya ndozvaitika. Ambuya havana chavakataura but vakaseka, but inini handina zvakatondishamisawo. Ndobva ndangonyararawo ndikati semunhu mukuru hauna zvawangakwanisa kumupikisa. Saka ndagara ndakazotanga kuona zvakasiyana-siyana zvaitika mukati meupenyu hwangu. Ndakatanga kurota vanhukadzi vakasiyana-siyana, ekuti ndichirota nchiita songe ndakarara navo, ndichizomuka makuseni musana wangu uchirwadza.
nanhasi ndo zviri kungoramba zvichiitika. Saka iko zvino manje makore angu awandisa, saka ndikutoti dai ndaonawo munhu anokwanisa kundibatsirawo kuti ndikwanisewo nezvinhu zvangu zvinditiro zvakanaka, ndirapwe ndipore. Sekuti ipapa chero ndikatora time ndakagara ndinotonzonge pakati pemakumbo pane zvinhu zvinenge zviripo, ndoti panotanga kurwadza, kana matesti chaiwo anobva anotanga kurwadza, nemusana unongorwadza nguva dzese, kana simba chaiwo rekuti ndiite mabasa aya akaoma handisi kutokwanisa. Alright, shuwa inyaya inosiririsa Ronald, asi ndichakudzosa kumashure mbijana. Ndichida wati iwewe wakataurira ambuya vaiva amai vamai dambudziko rako vakasika. Iwewe panguva yacho iyoyo wakambobvunzawo here kuti interest kuti arega ndibvunze ambuya kuti dzinza rangu chairo muri kunyatsoziva kuti vari kuperi? Kubvunza ndakabvunza. Kubvunza kwandakatoita ndakatotanga ndambofambawo kwandakafamba, ndobva ndanzi munhu akaudzwa dzinza rako ndeamai, vachirehwa ivo ambuya ndo vakaita sei vakaudzwa. Saka ambuya kubvunza kwandakavaita ndakaita 3 days. Pandakangobvunza ipapa vakaratidza kundichenamira zvezve ndobva ndangosiyana nazvo, but mushure memazuva 3 ndakabva ndaiswa chepahuro zvekuti ndaiti ndikadya chaidzika, ndichipedza kudya chaidzoka zvechogara pahuro. Handinozombozvibvunza futi. Haunazobvunza. Ipo paitika zvese izvi aungone makore mangani? Ndipo paungone 15 here kana kuti wangazoti fambe mupi? Ipapo ndandani 17 years. Ungone 17 years. Kubva pawakarota pa handida kunzwisa kuti saka kuchikoro wainyatsoenda zvakanaka here kana kuti? Ndaienda kuchikoro but zvangu zvekushingirira kana simba charo ndandisina. Iwe wati waizotanga kurota uchirara nevasikana. Inguva yacho waienda kuchikoro, saka vasikana vamwe vaiva wairota vacho vaiva vanhu vekuti unongoshivaziva here kana kuti vaingouya kuhopo usingavazivi? Vaiva vanhu handii ndichitoziva chaivo kutoti ndorota ndakararana nemunhu especially wandinchiwirira naye kana wandinoda wewe, ndomawira azvaita. Saka dambudziko iri kubva ipapo rakaramba richingoitika? Rakaramba richiitika, asi ambuya vakazofa gore rakapera muna November, ndopawakashaya. Kuhama wedzekoko kwacho kwambuya pane umwe wakamboudza here dambudziko irori kana kuti zvaingozikanwa nambuya kuti ndozviri kuitika pauri? Ndakaudza vanin'ina vamai vangu nana sekuru, but vakangoti zvinopera, havana kuda kundibatsira. Havanada kukubatsira. Saka iwe wakaramba uchingofamba, ingati wakangofamba paungone 17 years chete ipapo? Ndakabvira kare ndichifamba ndichisama, but zviri kuramba kupera. Kwaunofamba vanenge vachiti chii chiri kuitika newe? Vanenge vachitiwo pane mweyo wechikwambo unokushandisa kuita murume wechikwambo mumwaka weusiku. Ndosematsanangura avanoita. Roni, pane pawataura kuti ndinonzwa kunge pane chinhu pakati pemakumbo, unogona kunyatsotsanangura chii chaunenge uchinyatsonzwa kuti pane chinhu chakagara ipapo, pane chinhu chinobuda here kana kuti? Ndinotonzwa kurwadziwa pakati pemakumbo chaipo. Zvototi magara ndakatoita izvezvi pari kutorwadza kunge pane chinhu chiripo pakati pemakumbo kudhuze Alright, unonge uchitonzwa chinhu? Ndichinzwa kapain, ndikatora time ndakagara ndototanga kurwadziwa. Alright, saka rega tisatori nguva yakareba wakagara. Wanditaurirewo kuti saka nekuda kwekuti dambudziko iroro hausi kuzokwanisa kusangana nemusikana. Une musikana here iwe Roni? Musikana ndinaye, but achitori mwana wechikoro, but handitozoti ndongoitawo zvezveshungu zvokungotiwo. Hauna utonzwi kana kuda munhu? Handitombonzwi kana kuda munhu. Sometimes ndoti kana ndikakisa kana musikana zvezvi, iye anogona kuti ndikupindwa nechando. Musikana unenge wakisa iye?
Right. Saka iwe wakambosangana nemunhu wechikadzi kana kuti ausati wambosangana nemunhu wechikadzi? Usiri kuhope wakamuka zvawakaita izvi? Handisati ndakamboda kuzama but hapana kana zvandaimbonzwa. Hapana zvawada kunzwa? Saka unotozombopedzisa masports acho? Hapana zvandakatomboita. Alright, hapana chawakamboita. Saka uchiri waunyatso uri mukomana akakwana chaiwo. Tinotenda. Alright. Saka panguva ino Roni wewe pawataura hako but ndira kukupa futi mukana zvakare kuti unyatsotaura kuti saka chauri kunyatsoda kubatsirwa nacho chii? Inini chandaida kubatsirwa nacho ndaida kubatsirwawo pane vanobatsirawo vanoti vanozvigona okwanisa kundibatsirawo kuti ndive munhu ari naniwo upenyu hwangu usabva wazoramba wakaoma kozi zvinova zvinongonditambudza kuti saka inini urume hwangu chaiwo ndeupi kozi ipapa ndiri kutokura asi uchitambura asi ndichitambudzika. Alright. Saka pari zvino iwe uri kugara kupi? Apa izvezvi ndinogara nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yako? Saka vekudzinza kwako hakuna akambotry kuda kukutsvaga kana kukubatawo? Hakuna kana mwechira autozive? Handitombozive. Alright. Ko vekwamai pana akambodawo kufamba newe here nekuda kudambudziko irori? Vekwamai hapana kana akambodawo kufamba neni. Alright. Tinotenda. Muri yeZimbabwe ndiye mwanakomana watinaye ari kuti aitawo dambudziko, ari kuda kubatsirwa, anotaura kuti iye haanzwe kana kuda mudzimai asi anotorota achisangana nemadzimai kuhope kwaafamba-fambawo ari kuudzwa zvakasiyana-siyana enyaya zvezvikwambo. Saka ari kukumbira kune vanokuda kubatsira vari kuona panguva ino dai vamubatsirawo hanzi ndikwanisewo kuitawo mabasa nekuti ndizvo ndiri kukura asi handisi kuziva kuti mangwana ndinoperera kupi. Ndozviri kuchemawo naRonald. Saka kune vachida kubatsira Ronald, namba dzake ndidzo dziri pascreen idzodzi, munokwanisa kumubata kana kubatsira kana kubata isusu pano paSly Media TV kuti akwanise kubatsirwa murandakomana yeyo. Tinokutenda Roni, tinovimba kuti uchawana anokubatsirawo. Aiwa, tinotenda. Asi kuri kuenda kubasa here naye Ronald? Kubasa ndinoti ndikawana basa zvezvi handipedze 3 months ndinenge ndadzingwa. Unenge wadzingwa? Unongotsvagirwa nyaya here kana kuti? Ndinogona kutongonzi iwewe handichakuda pabasa chibva kana kuti ndinotoita basa nemazvo. Mabasa andinowanzoita randakakwanisawo ibasa remubhucha ndorandinonyanyoita. Saka ndorandinowanzotsvagawo ndichimbowana but handifure 3 months ndisati ndadzingwa. Usati wadzingwa? Alright. Tada kupindira hedu chirongwa chedu. Une here zviri pamwoyo pako iwewe zvauri kufila like uda kunyatsobuditsa pamwe? Handina kunyatsokukubvunza kuti iwo wazvisirira zvaungada kutaura panguva ino. Chandinotongotaura ndechekuti upenyu hwangu wakaoma kubva kudhara. Ndakatombosangana nezvimwe zvakawanda but zvakazoperawo nemaperero. Kozi ndakamboita 2019 ndaida kuenda munzvimbo yeSouth Africa. Pane kwandaona basa ndandanzi ndiuye kubasa nemunhu anogarawo panext pedu. Saka munhu wandaigara naye ambuya vakabva vati iwo hauna kwaunoenda but ndibva kuti alright hapana chakaipa. Time iye yasvika kuti ndichienda ndasaura ne3 days kuti ndiende. Ndakatanga kurwadziwa nemusoro wanga usinganyarare. Ndaiti ndikanwa mapiritsi anenge wanga usinganyarare but ndakaita 7 days pakatanga kurwadza musoro iwoyo. 7 days ndisingakotsiri zvamuchose zvekuti nansisiri normal. Ndaita kunge munhu ada kutaika njere. Ungoziva zvemunhu anenge asingarari ukasarara nguva yakareba musoro unoita kunge munhu asisiri normal. Ndozvananda kuita izvozvo. So ndakazorara zuva rechi8 ndabva panzvimbo iyoyo ndatoendawo kune imwe nzvimbo. Musoro uyo wakandirwadza for 3 years nani stop. Ndaiti ndikarara waita kunge wanyarara but ndaiti ndikapepuka ndaionzwa uchirwadza. Wakazongoperawo ndichingonobatsirwa
shoma neshoma ndichingonoereswa kusvika izvezvi zvaanani. Wakurwadziwo apo neapo but zvaanani. Nemamwewo matambudziko andaisangana nawo ekuti ndaigona kutoti ndichifamba ndaigona kungorohwa nezvinhu zvandisiri kuona zvekuti ndaigona kutadza kunyatsofema zvakanaka. Ndaigona kurohwa kana ka 3 pawiki but ndaifamba ndichishingirira svika izvezvi aiwa zvaanani. Saka dambudziko rangosara ndiro dambudziko rawataura irori. Saka dambudziko randasara ndiro rega randakunyanyochema iroro. Ndatadza kuzoti ndozvipedzawo sei, ndosaka ndauya kunoko. Aiwa, tinotenda Ronald. Tinovimba uchawana rubatsiro rwauri kutsvaga, handika? Tinotenda. Muri Zimbabwe ndichidzoka zvakare kwamuri sekutaura kwandaita ndikati vanoda kumubatsira, namba dzake ndidzo dziri paskrini, munokwanisa kumubatsira murandakomana uyu ave neupenyu hwakanaka. Panguva ino regai ndikusiyei ndini wenyu Pelagia wekwamupurwa. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2637748720063. We are